Breaking. Vice President Constantino Chiwenga stopped from evicting airport road owners. Azvipere Moshe. Panapa pane nhaya tikaona vanhu vazhinji vachichema-chema vachiti aiwa kuti tiri kubvisirwe panzvimbo yedu yatoziva kuti tine matitle deeds edu takaenda tikanotenga land tikavaka dzimba dzedu panguva ino toda kubvisiwa zvinzi poda kuvakwa chechi. Tisanamira mashoko ari kuda panguva ino. We are not sure kuti this story it is just an attack on VP Constantino Chiwenga here kana kuti VP zvechokwadi vaida kuevicta vanhu. Tisanamira mashoko buda nyika panguva ino ndobva subscribe like on the bell icon. Zimu aino buda nyira chiti Vice President Constantino Chiwenga and Catholic University Committee he chairs have been blocked from evicting airport road 300 homeowners. The city council has been interdicted from evicting the property owners who were facing relocation to a farm in Beatrice. ZimI broke the story earlier last week. The case under HCH 524/25 was heard on 29 October 2025 at 11:30 more to follow. Ndomashoko aripo mhuri Zimbabwe achangopinda kunzi awa VP Constantino Chiwenga vanozikana kunzi he-chairs Catholic University Committee panguva ino vaida kuevicta aiwa maresidents along airport road aiwa vomiswa chinokwanzi kanzuro yanzi aiwa regai vanhu varambe varipo. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Abvira comment section medu mafunguro enyu. Subscribe, like, chat on the bell icon.